Fellow citizens, maamuka sei. Tatitibatsirane nhasi sande. Tijekeserane. Ndoda kuti mutishare that video. Iite viral sekorera. Zwisisai. Haikona kuzwisisa maningi kudarikidze kuzwisisa. Kana zvichinzi stay away. Ndinoona fanika vamwene vane nzee dzisingazwa papo. Stay away demo inoreva kuti gara pamba pako. Mangwana anaya unomuka uri pamba pako usai zvemurodhi siyana nazvo. Nasa kubazwisisa. Ukabako chitomuka tomuka murodhi. Ndopa ipo munozoona maponda. Bozi mapurisa ndo zvakagarira izvozvo. Ngatiti batsiranei ndosaka ndaita ngatei ndafisha nehope yachona bhozi ndiri umwewo mapurisa instruction yetinopuwa isusu ngeyekuti munhu uri murodhi uri kuite dhembo batai murodhi hino kana isusu tosvika mutaurirawo semapurisa kuti musatambire murodhi mukaona mapurisa aiuya imugara mumba menyu modi mwakazvinyararira panonzi hapana noise mapurisa aambosvikipo saka zwisisai apapo musatambire murodhi gari pamba pako zvinhu zvokufambira ndo demo yetiri kushandisa saka iwo kana ukamhanyi murodhi its up to you musazoti havana kudini kutiyambira saka 13-14 vemataxi makombi usatombostarta nekombi yako gare mumba haikoni kustarta kombi yako siya zvakadaro ugare paini pamba pako zvokuti kwanzi ini ndine zhara ndoende kuraichi hangu ndikaite marodhi mairi unourayisa vanhu vakawanda bhozi mapurisa ndo basa racho iroro kutoti panonga patonzi pasingadii unoizi iwo kati noizi ndo patongotichimhanyawo.